Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pachakafukidza dzimba matenga tichingoti mujolo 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 the pandemic zvakangoma hazvo vedwe rekedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudaiso hanzi makadii zvenyu mukomanashi inini ndakadyanana nemukadzi wa boss mukomanashi please post for me asi chitupa changu vigai it is a confession nyaya dzekujola idzi mahwani mahwani chaiwo mukoma ndiri murume ane makore 38 ekuberekwa ndinoshandawo mukoma ndiri garden boy ndine mukadzi nevana vangu vatatu nyaya yangu yakamira sekudaiso chihure kana chabatwa chinenge chabatwa mukoma mukadzi uyu ndiye akatonditanga aingoita tumwe tuma actions so ava madam ava vakangotanga rimwe day chigero chekuchekesa maruva chainge chava kuda grease saka mudhara uyo wandainge ndichishandira mudhara uyu iye tukunu twake tuma items twake anongotukonorera so most of the stuff zvinotogara momba ndakasvika ndokubva ndataura zvandainge ndichida iye mukoma muyedzo wacho ndakabva ndatanga kubatwa batwa hanzi iwe siya zvepanze apo chimboya uchekeloni pandiri zvezve zvekuti vainge vachingotamba chikudo nene most of the times ndo zvavaiita vaiwanzo kuti kana vakapfuura nepapo nepapo pandinenge ndichishanda sometimes ndinenge ndakatochonjumara zvangu ndichingokata kata kana ndichidzurira bundo muma flower beds then iwo vaibva vazondinyangira manje vachinyawaira kubva vasvika ngobva vandidzvanya blambe yangu kana kungodzvanya mabhora angu saka inini ndaizoshaya kuti ndo responda sei ndaizongotanga kungonyara nyara kubva vatanga kuti rakapusa izvezvi zviringadai richingodya figa rose iri apa ivo vanirakidza kuti munhu uyauya akakura achi tamba jeti because murume wavo iye akakurira muno muHarare but ivo madam vakakurira kumamisha kumachonyonyo chaiko saka nguva zhinji vanongoti vakavarairwa zvezviya vakangowana pavanenge vakazendamira vanozotoita zvekutotsiurwa nemurume wavo because vanenge vava kutotamba vachitambisa chiuno vachiita zvezviya zvinoitwa kujiti so ndo zvavakazoita ipapo mukomanashi ah ndakangoti zvauya zvega because musi iwoyo mukoma vainge vasina kana burugwa mukati saka vakati vachizunza magaro avo ndakatoona kutoti there is something that was going on zvino izvi zvakarambika zvichingoitika zvichingodzokoreka kana mhuri ndakakanganwa ndainge ndava kusambocheuka taura chokwadi mukadzi uyu ainge ava kundibata bo and ainge ari very sweet taingoti kungoona kuti mota ya boss yaenda ndaibva ndanoita basa kumukadzi wavo ende basa rebonde ndinorigonawo sei ndoita se ndakazvarirwapo kuita sekunge ndichafirapo pagambe ravo madam mukadzi uyu mukoma akatanga kunditengera hembe dzose ende ainge ava kunditreata nicer ndainge ndava kurarama kaupenyu kandainge ndichirota ndainge ndava kungopiwa ma off days ndaiti paya pandinenge ndiri pama off days hei chihure mukoma boss vaitondiperekedza kumbare votondisiya ndatokwira zvangu mabhazi ekuenda kumusha inini zvandaizoita ndaibva ndazotaura na bus driver ndobva ndati imi michendai mozono ndigamuchidzirawo mhuri yangu magroceries awa andatenga pane zvandasiya kudeni ndainge ndava kusaenda kana kumba zvandaiita ndezvekuti ndinenge ndapiwa mari namadam ndainobhuka mukoma kulodge zvezve zvekuti vanhu vanongonobhuka zvema hours zve 30 minutes mungokwirana mototi bye bye aiwa munenge musati manyatsokunakirana madam ava vaindipa mari yekuti ndainobhuka kwe 7 days ndichigara kokulodge vaingoti paya paya vaibuda zvavo pamba vaine ka lunch box mukoma ndakabikirwa kasadza umwe musi ndainzwi sadza kambora ka drink pa side kana kasadza nekanyama tukumatemba ii mukoma tobva tasvika paya totanga kudya zvedu tichinakirwa ko madam ka ndivo vainge vatova game on ah mukadzi wangu wekuma reserve uko ndainge ndichitoona kutoti hapana hapana kana kumba ndainge ndava kusambofunga nezvako kozi ngura yese yainge yava kungotsukwa na madam apa ndainge ndatova pa hit gava rakazodambura musungo nerimwe day mukoma ndakazongosvikirwa na boss ndiri pamusoro pavo apa yainge itori men at work zvayo takangonzikana mapedza zvamurikuita mouya movura gate ii ndakanzwa kutya nazvo
ndokubva ndabuda paya paya ndakati ndabuda boss kutoti boss andina kana kutombogara ndavaona ana yangu mukoma yainge ichingo rwadza mukoma nashi ndakangoti ndichinosvika pa gate kudai ndokubva ndationa kutoti vainge vakapaka po pa gate ne friend yavo ii ndakabva ndadzokera mu yard ndichimhanya ndakadzinganiswa yard yose kudzamara vazonditi kana ukaramba uchindishandesa pandiri kukubata ndirikuda kukuuraya mukoma nashi ndakarohwa kurohwa kwe kwekuti kana ndega ndakaona kuti ya chinhu chinonzi mucholo achibhadhari ndakati ndarohwa kudaro boss vakabva vazondibata kaki because vakandirova for a very long time zvezve zvekuti vaindirova maparts ekuti ndaisa zvimba ndaisaita sei ndaingoramba ndichingorohwa mukoma vakazotoita zvekutondikanda mumotikari mavo ivo ne friend yavo ndokubva vazoti ndoda kuenda kunokusiya pamberi pemukadzi wako mukoma motikari yakasimudzwa throughout the way mukoma ndichiendeswa kumusha ndaingoti paya paya kana ndikaita sekunge ndinokosora kosora ndichinzwa kuti ya ndiri kurwadziwa zvifriend ravo raibva razongocheuka ndobva ndanzi rino zimbama rekwa left rakagara kokupassenger seat apa rigoti zveshamwari racho rinoshandisa left ndakarohwa mukoma zvezve zvekurohwa zvekuti unonzi usavhara ndikuda kukupa mucheka asi usavhara taiti vachidriver paya obva vambomisa motikari kana ndika tarira ndichida kuona kuti tava papi vobva vati yava nguva yako mukomana yekuti unge uchimborowa then vaibva vazoburuka motikari vobva vanditi buruka motikari ndaingoti ndichingoburuka motikari ndobva ndatanga kurowa ndakarowa mukomana ashi zvekuti ndega ndakasvika pakuona kuti mujolo hauna kana value mujolo hauna zvaunokupa rafu yavakanditamba mukoma apa vainge vatotenga zvima groceries takati tasvika kumusha ndokubva vanondisiya pamberi pamadam takabva tataura namadam inini vainge vatondudza kuti mukomana ndiwe wega uchaziva kuti mukadzi wako uchamudza kuti kudii uchazvitaurira wega inini kondika gotaura mukoma kuti ndakaroverwa kuti ndakawanikwa ndakainyudza ndichikwirana namadam ndakabva ndakonyepera madam kuti ndakarohwa nematsotsi ndakabva ndaona boss vachinyemwerera apa madam vainge vatoburitsa magroceries ainge ari mumotikari zvino boss vakabva vazoti kwandiri zviri panapaka ndezvekuti inini ndofanira kutoti ndinge ndichidzokera namadam vako ava because since iwewe ndikuda kukusiira full salary yako yemwedzi wako wose then kana wapora iwewe wobva wazodzoka but madam ava tikuda kuti vange vachizoshanda as our maid ndokubva vaburitsa mari vakabva vazoti kuna madam imimi ndichange ndichizokupai portion but mari iyi ndasiira murume wenyu iyi musazoti ndakutsotsai madam mukoma to my surprise vakabva vatofara vakabva vatoti saka zviri nani kana ndikaenda kuHarare ndinonoshanda at least kwe 1 month ndobva ndatsoka mukoma ndakarwadziwa ndakabatikana ndakada kuramba but ndakaziva kuti kana pana pandikaramba mudzimai wangu achabva audzwa kuti ndainge ndabatwa ndichikwirana nemukadzi wa boss apa nemaroverwo ose andainge ndaitwa mudzimai wangu akangosengwa na boss ndokubva adzokewa naye kuHarare mukoma mudzimai wangu akazodzuka zvake kumusha after 2 months but mubvunzo wangu wandinoda kumubvunza wandinotya kumubvunza unoti iwo mukadzi wangu hauna here kuzorarwa na boss ava but ndinoshaya kuti ndomubvunza sei zvimwe kuda hapana zvakaitika pakati pake na boss vangu madam for number dzavo dzainge dzava kusapinda kwe 2 months mukoma andina kurara andina kana kukwanisa kuzorora ndakazogumisidzira zvangu ndadzoka kuHarare but ndakadzoka ndikangonotenderera munharaunda imomo ndokubva ndazodzokera kumusha ndichitya kuti kana ndikazobatwa zvekare na boss vangu vaikwanisa kuzondirova zvekare mukoma nashi nanhasi uno anitombozivi kuti chii chakaitika pakati paboss vangu na madam vangu ivo madam vakatodzoka vakagukuchira zvihembe zvinyowani zvimwe vakatozvipiwa na madam vedai ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu zvakaoma hazvo veduwe hanzi zishamwari ra boss rinoshandisa left hand raingoti pano nepapo robva racheuka robva randiti uri kuchema robva randiti chibhakera mbama tasvika kumusha then boss vakabva vazotora mudzimai wangu akanovashandira ivo boss vangu namadam kwemwedzi miviri ndokubva azodzoka zvake akagukuchira mari zvekare nehembe dzainge apiwa namadam
kuti pane zvakazoitika, but I doubt.